Ndaze. Good one. Ndiye yo baba. Tingogweshera. Tingogweshera baba. Akizha nuwe. Ingwe. Baba, zinazamira twasa. Indombe baba. Indombe. Asi Maria, kuna munhu akambodza anofanena. Tongona matirarama. Nenamo yacho plus namo yedu tejaira isu. Kwele zvinyepo. Saka zvinazvaumira musha. Kumira musha zvina. But hapana zvaunozviita because you dance according to the tune. Ngoma inorira ndiyo unotamba. Wenda wana sima angotota enda. Aiwa, ndachibatsirawo. Kune kwanditobvawo kwanachibatsira mufesi wangu kwatira pombi zvakewo. All right. Ajita boy. Bo. Wenda mungori lolo dazi. Zvina so naked. Okuchiza asipe variable. Api futhi ma conditions. Hati makatongwa makanza muna mhozo. Saka ma conditions api futhi asiri favorable. Anozva pasina mari hapana kutamba. Hapana dibi, mota dzikufamba muhighway. Dzishoma. Mota iyo vasitoda kudhila nepane mota. Isinya kuti mawandisa mabasa. Vanhu 10. Toda pane mota dzakawanda. Aiwa. Wanda yabari kuri vanhu vakari nemabhazi makari vanotakura. Azikuwanda hakuna basi. Mota ishoma parudi chete. Okay. Undergrass. Bo. Kuda icho kadero hanzi Zimbabwe yamukanganwa kamukomana. Yani Undergrass. Hanzi yamukanganwa yamurasa. Ya tinokona kunge zvichiitawo tiri kuti akanganikwa ichokwadi tinokona kudaro kana kuti iwewe ndiwe unogona kukanganwa Zimbabwe. Zviri kavirika iwe unogona kukangana Zimbabwe kana kuti iye unogona kukangana. But iwe maonero ako zvamai manje maonero ako nezvakamboitika nezvakuitika mazano. Andiani arasa mumwapo. Kunani? Kune mukomana. Kwete kwaarika. Neniwo ndakarasika ndakabuda mujanji. Wakaraswa futi. Wakasvipuka. Ndosaka ndati ndikugweshera baba. Ndikugweshera. Gweshera baba. Sadza rekudya chero ndikuteta uri kuona netugezi kanoiti. Sadza rekuti ndidye nini ka? Ndikutera kupambara. Ko mushando mai-survivor sei? Manhero andiyo hausisina pekugara. Tinotosurvivor baba. Pandorara inini uyu murume uyu asiri murume uyu inini anonzi Ajita. Ndozati pandorara inini ndinorara paribhota for the meantime. Through this man Ajita. Ndiakanditi Kuda haungarare because unozwa option yangu ndangada kuti inini zvinhu zvako inini ndakazvisa parisepi kubhebhedhiyo. Kati Ajita inini kokurara kati uchaikokurara pandorara ndo paunorara. Ende ngezvinezvika panorara Ajita ndo pandorara inini. Ko zvinhu zvako zvainzi zvakabatiswa chikwereti. Aiwa ndezvokunyeba manje. Aiwa hazvisiri zvezvo dzati not it. Ndezvokunyeba. Inini ngoti ndikutambudzika chete mazuva ano. Ende nevanhu vandaibatsira umwe wacho varikutofamba achindiseka umwe wacho. Vandotoziva. Vatondiseka vamwe vatorambira kumba kwangu ndichiri kuna Samuel. Vatofamba achiseka. Kutoti akamama. Kuteerera kukuteerera. Kutonzi ndakamama inini. Asi vanhu vatakambochengetedza dzinenge 3 months munhu ari kumba kwangu. Bari kumama kwacho wakamama here zvichokwadi. Ndati kumama wakamama here zvichokwadi. Aiwa pakuona kwake ka. Pakuona kwake. Tiri kuti zvinhu zvaitika kwandiri ka zvisiri izvo zvakuitika ka. Ndezvari kuti akakuvara mboyo. Aiwa. Life yakachinja. Munhu auya muzeni mangu inini ka. Akarara pambedha. TV ndomubatidzira. Poto ichibhoira yenyama. Yesadza pasaidi. Todya. TV achiona music zvese. Pati ndatinauka. Ndikutoita chisekwa chenyika. Pati munhu akamira nenini wandiri kuona. Urikuona murume uyu ka. Chero Mwari ngamukomborero. Uyu akanitaura akati Kuda. Chero tukanzi watambudzika kwata sei mwana wamaika. Pandorara ndo paunorara iwe. Ende anditambudzike.
inini shamari some of the times kapu chaite chinondishupa kuti ndichiwane achita akasenza kwaseenzako anoya kwandiri achitondibvunza kuti kuda wambotya here mutaura kuti pese panotenga sadza achita aikoditamba indikaona kamari kandoenda wana inini ndinoenda kwaari ndomubvunza kuti achita handetindo ndozvatinoitirana ete iyo utembe munhu here utemba munhu kwamangu manje kwakatoma zvitona mutemba matemba vafana vachinea kuti ange matemba emvura mwari tofa kasvinwa inzwa kanyaya ise matemba chete ma1 parodi yacho ma1 because mota dzerodi ihobho indonzisa kuti vatungamirika zvamai manje utemba munhu kana kuimba munhu zvinonavimbai because kuvimba munhu chaikunzi kuvimba nemunhu munhu aunesa kuimba naye because vamwe vacho unouvimba nemunhu yopa unorara iwomo munhu asi kurara saka zvinhu zvacho zvimwe zvacho ma1 chaivo chavatikuona mukunzwa kutaura unza kutaura ukatimba nemunhu anokunyadzisa muzokupesera koiwewe kutembekawo kune munhu unoziva kuti pane zvinutuka iwe unofanira kutemba munhu anditika newewe kutembekawo kune munhu varundivazotaura naobrani arudezara tiweta semunhu wechirume chidini agenezizambaaafana kuzembera nemunhu kuita kunge munhu adastendi kana kuti mudomasi uda kuiskura zvinotambudza bozina kuzimbabwe is open for business so isuteka wechokwadi chimwe chokwadi Clinton chiri kutaura ufana kunyanyo kuvimba nemunhu anoburitsa tulini uri kuona gara pasi kana kuda mira ndakazemberana ne gara pasi mwari anoburitsa zuva kumberi kwevanhu handiti ukada kunyanya kufoka satona kuti vanhu vari papo uchaona vanhu yeumwe natsvaka kuti chichikuitika wafanira kungogaya zvebhora kaenda kubhora kutotenga kutsvaka munhu wekuenda naye kubhora ambo kutaura kuti anoenda kubhora munhu iye munhu wacho ada kubatsira futi iye atori nenhama nyaya dzekubatsirana dzinototambudza zvapana kuita mavheji atichiri majiji akatisimbisa akati nofanira kunge ivhu chacho inokwanisa kutiraramisa ende pekupedzisira pacho handiti ukatongowa munhu anogara akasapfungwa kuti vanhu ndianapadhuze neni vanhu ivavo zvekare ndovanoe mapadzi aikukudhiga wowanikwa zvekare vanhu ivavo kana mufana mwari mudikidiki sokumupa 20 mari adzoke patachokupi padhuze apo nomushayiwa atomugadzirira krismas ichokwadi vari kutozviita vanhu zvikutoitwa ichokwadi mbira kune mbira dzekuridza mbira yakashaya muswe nekutumira tora mbira iniona varo yenu ichita noizika movements namasikirwa atikaitwa undaona sekuti misika vanhu chachaiti maquestions ekuzovapanda vasangana not kuzvidza wozoona how can I see my enemy so hard mazino emunhu ese ndewhite zvangofanana nenzenzanze vakadzi vakanakanovona mwari guys handiti toona sei musesandere pamwe wacho ndisister gira vanoita nekutamba what can we do now the universe has been turned around again tikutenderera mubhora iri audamukela ite audamukela itere aiwa aripo ataura zvakanaka stereki correct ataura zvakanaka stereki ati azokubuda muto kana chinyaya dzekuti mwari vanogona kubatsira munhu anobatsira munhu anozvibatsirawo ega cleanliness is next to godliness wozoendaa munhu anobatsira iwe wega kana ungatadza zvicheuka unocheukwa nani wozozanananze yekuti nongowaona kaita ndapura ndakarowa pamwe zibhutsu rangu kana kuti ndapura ndakamathematika ndotarisira kunzi munhu wakachena machena mukoma inoenda kuti ndikuziziva bhozi ndambozvona paglasi famachoka ukati thanks nekunzi wakachena anotsara kuti muromo nenzara saka urikutaura kuti chii uringotaura chete zvinhu zviri kushanduka iwo utaurani hanzi nemukomana baby feeding yeti ndiani udatora kuti wetafo unapeka 5 tora yanopeka hobobo mamepo zvinhu zvokunonga atingalengani nyaya uda kumasongo apo pasika parunhongwa heti apo
upfeke gumani ngini uri mga nditaure iwe usapinde video neniwe asi video ndatati upinda newe asi video iyo nyewe wakana kantura ndatati upinda video wako ndakusaurira utendenzi upfeke uri mga munhu koma kudhipisira na kuti ndizvezvo ko kumtikira akutukira andidi kuti koinda makutuka na kochi anditodi atingatadze kuchema munhu ari korotomoka rega musi arotomoka saka ndotaura nebenzi aiwa saka iwe ukatarisa nebenzi tese tonzi tiri mabenzi yosapindure musi arotomoke chinokeredza kamera kwariko isa kamera kwariko isa kamera yacho kwariko adzokera kaunogara pasi aiwa ngarotomokeika yesi yamunhu aite yari kuita otomoka nezviroto zvinenge zvichiita sekuti mamwacho matomutomu je unodai tikunzigara pasi munhu apfikapachetange one layer tatange chii bhurugwa munhu ayangatoleya mabhurugwa munhu anomanda mara wanaita iripo